Kweduno mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi nopfumbamwe mwedzi uno waKakunguru. Pasara mazuva makumi mairi nomashanu kuti tisvike kuzuva rosarudzo paita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti zvinenge zvitakaira sei. Rekai tiringe zviri munhau dzanyasi. Tiri kutanda nomanyadzo ari kweduno kwaMutoko. Ipapa wanhu wazhinji wari kuita kugara wachisha nokutoti kuno wanhu woZanu PF wari kuita zvokutekaira wachikuba wanhu mumabhawa kutenderera kwese kwese nomunzvimbo dzine dzakaungana wanhu kukandoti tsva wakutotanda pokare kuita mutsepwede yawo. Izvezvi marimwe zuro yano kwagotoburika ototi kuno wanhu woZanu PF wanosanganisira mumwe kondakita kana kuti hwindiwo bhazi roZebraKiss Alexio, pabodzipo nowakuru woZanu PF Seti, pabodzipo neari kuda kuita kanzura kuwadhi yochimakumi mairi inobatanidza kunana gavhmendi kuya Batsi, pabodzipo neari kuda kuita MP Isaac Tasikani, kwaiongo akabatana naBhanzi naBoniface Mushore, pabodzipo naTawanda Mukango naKrisi Saidi naKabike, wese wachitekaira kukuba wanhu. Wakatokuba nomumwe musoja anonzi Kashiri kwaya akatoenda komangara kumapurisa nhau yachei. Idi zvakaita kunyangara izvi. Tiri kuti pasinazvo zvinhu zvinoita kuhwadza. Ipapa unosaya kuti mapurisa ayo achagoita kudini nokutoti wanhu wese kaa wanenge wakutogara wachisha apa ono mabhazi aZebraKiss unobva waita kuzvisaya. Idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Asi tiri kuti izvozvi garai mazviziva kuti zvakaita kunyangaritsa. Rekai tinoramba takandolinga hedu. Izvo zvokudari izvi zviri kuramba zvinoenderera mberi. Kwai kuno mumwe sabhuku kwakapondoro anonzi Mhekete ari kuita basa rokuvhundutsira nokushishidzira wanhu wache womubhuku machemo achiti munhu wese ariwo CCC ngaaburike mubhuku machemo abude aende kogara kumwe nokuti iye ari kudaba wanhu CCC mubhuku mache. Ipapa unotoona utoti kana zvese zvinopuwa nehurumende zviya kuhuku pabodzipo zvimwe zvokurimisa zvimwe zvakadando zvese zvinopuwa wanhu zvichinzi zviuye nomasabhuku paribe chawanoboya wanhu iwawa. Ipapa apa unotoona utoti pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Asi rimwe gore wachazozvidemba nokutoti kana chimuti chikachinjiwa hede kana kapi ikachinjiwa zvatiri kuona ipapa ndo wanhu wachatanda kutiza hawo. Kutiza chaiko kubva watoita kuenda chaiko. Asi tinenge tichiziva hedu kuti palibe zvawanoitiwa nokutoti wanenge wapinda wanenge wari wanhu wazvinu. Nhau yagoitiwa noZanu PF yekuenda kuda kuti wabise wanhu wokubulawayo wese wariwo CCC wachiti kwai wagononoka kuisa mapepa asiyo wakaisa mapepa nonguwa yakuda pokare kuwaja. Ipapa apa wamwe wagotoreketa wareketa kuti Rajmodi woZanu PF kubulawayo ikweyo agonzi mapepa yache akapindawo nguva yapfuura. Anokona kujiwa pokare nonyaya yebodziyo. Wamwe wagotoreketa kuti waringaringa kumashonaland yomadoka zuwa Marsh West pachirungu. Ipapa kwai zvakaita kunyangariwa pokare. Wazhinji wawo wanosvika 11 chaiwo wakabatiwa nonhau ibodziyo kumasvingo injodo wanenge wari kutambisiwa tsotsa nonyaya ibodziyo. Saka zvokutoreketa utoti muchaona henyu ndo zvichaita kuti watadze kuti nyaya ijiwe kudare pairi kuenda kudare. Iyo nyaya yacho yagonzi ichaenda kogariwa zuva ramangwana musi womuvhuro uno kuti warenge nokureketa kuti wachatekaidza sei nokuisa mapepa nokupanana nguva dzokuita sei zvokutoti ichambwika ndofunga kusvika musi wechitatu kana china tinenge taziva kuti nyaya yapera kumbwika kudare. Tinenge tichikunyepai zvinenge zvichiitikazvo nokutoti pakanyangara chaiko. Takaringa zvedu zvosarudzo. Ipapa wozeki watanikiwa nopachedu kuti kwai mumbare wari kuita kubika chaiko kubika zvinoita kuhwadza. Ipapa apa wagonzi kwai wagobisa nzvimbo dzokuvhotera wachidzivhiringa kudziketanisa kuita kuti zvivhiringe wanwe
dzimwe padzanga dziri kuwadhi imwe bva dzabisiwa bva dzaisa kune imwe wadhi zvichibva zvadando. Rekai tigoona kuti vanenge vachizvipedza chere izvozvi kana kuti zvichaita kuwazvimbirapo kare. Wakauya kuoringa sarudzo woEU wagotiwo nyasi ndiro zuva rekupedzisira kureketa kwawo, nokutoti waribe chibodzi chavari kuda kugoreketa nokuti wanenge wari mubasa kuringa. Wagotiwo wari kuda kuramba wachiringa zvinenge zvichiitika, wari kudaba kugoreketa kana chibodzi kana nomubodzi chawo kundoringa basi zviri kuitika wachinyora pasi, zvokutoti mukuru wawo ndiye achazoti mazuva mairi papfuura sarudzo ndiye achaendesa zvokutanda zvawanenge waringa kuhurumende pabodzipo nokunyepa nyika kuti wakaringa wakaona zvakadini. Wagotiwo ndo zvavari kuda kuti vanhu vazive kuti ndizvo wachaita. Mune imwe nyaya, wamunangarwa wabenhuka kunyika nyasi. Munondoziva kaa kuti wanoita kuunganiwa nevanhu. Aiwa, vanhu vanga vaunziwa nemabhazi pokare, wakaita kumirira kuti wamunangarwa wasvike. Wakasvika, aiwa, kukaimbiwa kukatambiwa, wachibva wareketa kuti aiwa tabenhuka takazara, manja edu yakaita kuzara nochokudya kubva kuRussia pabodzipo nechikopokopo. Mabuja zvakaita kuoma. Rekai tione ipapa kuti zvichasvika papi izvozvi. Nyasi tafara. Mugwicho waMorgan Tsvangirai, Vincent Tsvangirai agoreketai kutoti aiwa ndichadaba zvokupinda muno zvomatongehwo enyika nokuti kwai zvanyanyitsa kundikora. Rekai tione kuti ayadichiwa kusvikira papi. Apa wamonzora, wari kurwadziwa, asi kuona kwedu kureka kwache kuziva hache kutoti akanga atsamirana kana wamonzora. Zvino kubva wajiwa wachibva wareka upinda musarudzo pokare wamonzora wajamari yese pachiribe chache kuti achide kujambira kuuya kuCCC abva zvaramba. Abva atoona kutoti aiwa ndabweka pano pachiribe kana chibodzi. Musenha wachewo zvomatongehwo enyika wagorongonda pachiribe kana chibodzi chimwe. Rekai hedu tiringe zviri kuitika kumitambo. Wabva nawo kwedu netball wajiwa noFiji mikandiwa inoita 47 ku52, 48 to 52. Tikuramba tichichema ipapa, tikutorwadziwa fani kutoti wokambani yozororo pomulani wanga wagowati kana wakahwina ipapa wari kubva wawapa mari inoita zviuru 50 zvomari yomuSouth Africa. Zvatirwadza isu nokutoti ipapa vanenge vachitoziva hawo kutoti wari kudaba kuwapa mariyo, wobva wandoisa kuti kana mukahwina apa nokuhwina apa tobva takupai, iwo wachiziva kuti wahwine ipapo neapo pacho zvinoita kuwanetsa, nokuti wabva nawo wanga waribe kana munhu ari kuwatsigira nomari panguva yekunhadzirira kwawo kuti waende kumutambo iyoyi. Unobva watoona kuti aiwa kuzviitisa kuda kuombeterwa manja paribe kana chavari kuda kuita ipapa. Rekai tigoona kuti zvinodini. Zim Afro T10 mutambo wekiriketi yenge iri kutambiwa iya yomakutukuti omari yapera nyasi. Watoita mutambo wokupfika izvezvi tiri kuti makorokoto kune wakatamba wakaita kunota mari dzawo. Nyasi mutambo yebhora yatambiwa Manika Diamonds yenge iri kuratidza ana mambo okubulawayo kuti bhora rinotambiwa sei. Yawakandira tutatu, iwo ana mambo wakakanda kabodzi. ZPC Kariba yaratidza kuti ndo ichino moto, magetsi ari kupisa. Cranbourne Bullets yatadza kana kugwedza kabodzi, ZPC ikaita kabodzi. FC Platinum mapeza zviri kuda kumupeza chaiko izvezvi zviwendo huno heno ipapa kuti achapona chere nokuti ajiwa noShishamu noTuiri kukabodzi. Wange yajiwa pokare nowakomana woHuku Chicken Inn Tuiri kukabodzi. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa. Bhora romedu aiwa rinonakidza. Mangwana Ngezi inenge yakaringana noBoso. Black Rhinos inenge yakaringana noSimba Bora. Dynamos inenge ichiyadhana noYada. Rekai tione kuti vanopera sei ipapa. Womakumbo matatu oTriangle wanenge wakaringana nowakomana womapfuta womuto wenzimbe Green Fuel. Tigare tigoringa kuti mbana achajiwa ipapo. Herentaus wapfana wechikoro wawa wanenge wari kuhwapurirana bhora nowakomana womakepekepe, iwo wakomana waFaraijere woZanu PF. Rekai tione kuti mbana achajiwa kana kuti zvinenge zvipera sei. Tichiringa dziri kuitika pasi rese.
kuSouth Africa woEFF wanga wari kupemberera nyasi kuita makore 10 sobato. Kwakaita kuzara kuita kutsikirirana chaiko, wanhu wakaita kuzara ipapo. Unobva waita kuona kutoti zvinhu zviya zvaakunakidza idi. Wabi yedu zvawo FNB Stadium yange yakaita kuita kupfachukira chaiko. Aiwa, zvokuti wanga wari kutengesa ikweyo, aiwa waita mari. Julius Malema agoreketa akatoti zvimwe zvezvinhu zviri kunetsa inyaya yeZimbabwe, asi wanhu wekuZimbabwe wakaenda kovhota zvinhu zvinoita zvakanaka. Rekai tione kuti achagotipa chere mabhazi kana mairi zvawo okuti wanhu wakone kuenda kovhota, nokuti wamwe wacho chinokona kuitika ipapa wanenge wari kuda kuenda, asi nyaya yokushaya mari ndo inogona kuzowanetsa kuti watadze kuenda. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Igurukota rozvomari muNiger ragonzi riite rino mazuva mairi basi, neyo masoja akatora masimba aya rino mazuva mairi kuti rirekete kuti mari dzonyika ragodziisepi. Kana kuti akatadza kureketazvo kwaiti kubva tamugwarasha nopfuti chaiyo, tobva tamupedza obva apfa. Hino kuti zvinobenhutsa mari yacho chere kana kuti zvinodini, charamba takaringa. KuNigeria ipapa wana chiremba wari kuita zvokuramwa mabasa zvokuti kuribe kana vanhu vari kurapiwa zvisvinu kuzvipatara zvohurumende. Pakaita kunyangariwa wakomana dai wandomugwirawo wanhu tsitsi, iwo wakuru wehurumendewo wakaita kumanyarara zvawo kuita kunge vanhu wapfumbatisiwa bvuta rombudzi. Zvakaita kuoma chaiko. Rekai tiringe kuti zvinopera sei. Kumwe kuita kunonyadzisa muAfrica, Central African Republic, zuva ramangwana wari kuita sarudzo dzokuti wabvunze wanhu kuti wari kuda chere kuchinja bumbiro romutemo kuti mutungamiri wenyika akone kupinda kaanoda kuti kairi kakareketiwa nobumbiro romutemo. Unobva waita kuona kuti muAfrica rekai tizonzi tiri nyika yebodzidi. Zvakaita kuoma chaiko. Tikaringa dzomutambo chikwata choJuventus chapuwa choupenzi chomayuro anoita mamirioni 20 pokare warambidziwa kupinda mutambo UEFA yogore rino. Waita kuita kugwanayo chaiko. Tikaringa rugby, South Africa yafara idi, waita kufara wazokona kuja chikwata choArgentina mugoedziwa inoita 20 2 noribodzi kuhina nokabodzi chaiko. Pakaita kuoma, asi tiri papo zvedu isusu. Rekai tidifambire pano sondo lino toboyana zuva romuvhuro. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.